Adza mawedzi mupe. Verenga bepa. Andi pay mawedzi. Ndarepa. Ndavaudza chokwadi. Aiwa. Asizwe kunyepa icharenda pamuchadzima verenga bepa kunge steam pacho achange atovhepa nekuti ndenge chivhura gepa unonzi kugepa machipisa maifunga kuti nini ndingatadze kuzopisa mufunga kuti pacho mungazonzi mamumisa amaya vangambomira kuimba vanotraya kunditisa hanzi ndavambomira kumboimba nekuti vachazvimba ndeve zvitekwi vaivaya vezvimimba fambira mberi kana hanzi kumberi ngati kuseri madinga chamakandira mujeri vandavaudza kuti nina ndingaperi nekuti pandodzoka shure ina ndiziperi handisi Thompson soro inina ndingageri Brighton vaudza ndisi Thompson nekuti pandosvika nenge nchiva osa inonzi hora nekuti pandosvika vese vachifakanyora anenge chivaradza ndisi gora mota wekumbare ngoma vangu gora rikati mota aiwa vaitreya kundifaita chiudza chokwadi mambama vamwe chavalaita chinzwa unze sichas navo ngoma vangu vaekita afamous pandosvika hanzi Reima ndakavaudza ndenge remendroina ndakavaudza chokwadi inini handinganzaneta mabhebhi vamwe vese vachangowaina nekuti zvanzi zvinhu zvivisi